Hanzi makamera yake inozoramba. Hanzi noise ngaite shoma panapa. Nei. Pane chidhindo Joshua. Pane chidhindo Joshua. Ichokwadi, mhuri yeZimbabwe, ndinoti waWashington marirekaundi. Mhuri yeZimbabwe, zviri kuitika mukati menzvimbo yekwaChigova, nyika yandirika. Murume wamuri kuona akamira pa atori nenguva ka pane wandinokwanisa kutaura nawo here, sekuziva kwenyu, kuti chii chamboitika pazuva ranhasi kuti baba vazosvika panapa? Pane vamwe here, kana kuti pamba pavanga vari, kana kuti pavanofungidzirwa, kana kuti nzvimbo yavari inoyi, vatanga kuvaona ndevapi? Unokwanisa kuuya pamukoma wangu, uya pa endai pasaidi, mukoma wangu. Right, chii chamaona, mukoma KB, mukoma wangu, nakuti mukoma KB, mukoma wangu, kuti baba uzowaona? Vakabata $2 yavo nemaprotector plus avo, vachingodaisawo maoko zvavari kuita. Vanga vakabata chii? $2 yavo nemaprotector plus avo, vachingoita zvavari. Kana uchiti vamwe vanogona kusaziva kuti mutaura kuti kudii. Makondo. Wo zvidziviriro zvinoshandiswa nevanhu pabonde, andirika? Zvavanga vakabata zvakashandiswa here, kana kuti hazvina? Hazvina kushanda. Vakabata $2 chete vari panapa, andirika? Chete. Pamavavaona, makwanisa kuvabvunza here? Vakadavira? Havana kuchanga vachitaura. Kune mumwe here azopupura kuti akavaona, kuti vabva kupi, kana kuti anovaziva? Ava vanhu vanga vachingotaura kuti kubva nezuro vanga vakangomira, vakabatorara panapa, sitaona kusenseni. Kubva nezuro na10 vanga varipo panapa. Andirika, worati izvezvi vane hama yasvika panapa here? Hapana hama yavo. Hapana yasvika vanhu kupa vanhu vese vari panapa, hapana ari kumboti anovaziva uyu? Pane vanazoti Ndokusaningidza. vanoendekusaningidero, but isusu tazonzwisisa kuti ndevekusaningidero. Ndekusaningideo. Saka vanhu vakwanisa kuzivisa here mapurisa kuti panapa pane munhu aripo? Tambofona, but kwa ambulance zvikanzi ambulance haitore vanhu vakadai so. Polisi haisati yasvika. Asi yaudzwa hayo? Asi aripo mukadzi ane information yese. Right, ane information muwari usoti, because ndine mamwe mashoko andambonzwa inini. Zvadakudzinura munhu semavaitiro akaita varume vese vangari pano ungaita zvamubvisa makonde pamberi maoko. So kuti maprotector anga akabata anga pane $2 nemaprotector one anga rakashanda, two anga asina kushanda. One rakashanda, one harina. Kuti azomabvisa mumaoko ndiani? Maita zvekumumanikidza? Ndakazotomanikidza ndikubvisa maprotector. Agara pasi here, kana ndakangomira sezvo? Zvaani ndizvozvi, haana kurambogara pasi, kugara pasi haasitora. Ukamugarisa ari kusimura. Awangarisa kusumura. Kokule ko ndine mamwe mashoko. $2. Chovhai kumashure. Haina kuzokwanisa kuda. Right, alright, maiguru, ndanga ndisinganyanya kunzwisisa zvakakwana. Mati chii chakaitika? Baba mukuru vanouya, vakauya kuzokecha neshamwari yavo yavanokecha nayo. Munoita noise, man. Vakawirana twanapinda mumba mavo kuti vanoita zvavakawirirana zve $2. Ndopasina kuzokwanisa kuita zvinhu zvavanga vawirirana. Baba vane zvimwe zviratidzo zvavanga vakaita zvakafanana nekudya matishu, kudya makondomu, kuita dombo, kushandisa mudzanga yefodya vachiita ndizoti. Ndopa zvakaonekwa kuti pane kukanganisika kwaitika kuna baba mukuru. Ndobva vatorwa kuendeswa panze. Vakaburiswa panze nezuro kuma10 dzemanheru. Kubva kuma10 dzemanheru kusvikira izvezvizvi havasi kutaura, vakangomira semamiriro avakaita. Ndo pakatangira nyaya yavo. So kwazvakaitika zvinhu izvi, ende kuti vanhu imi muzo Namakuseni kuma4 kuma5. Handirika, handirika. Sha, imbotimirira kutaura, usataurawo zvinyadzi. Wo saka ei zvezvizvi akatofanana nemurwere. Chokwadi. Munhu kana akafanana nezvizvi, akafanana nei? Nemurwere. Asi Akafanana mapurisa acho nemurwere. abatwa makuseni. Because kana akamira kubva nezuro, achasvika pakudonha, obva asvika pakufa, zvinokonzera kuti munhu wese ari panapa iye futi mhosva yake. Saka vanhu vakagara panzvimbo inoika, shoko rinofanira kuti risvike kupi? Kumapurisa. Then mapurisa ndo vanotsvaga kuti munhu uyu hama dzake ndiani. Shoko ranzi raenda kupolisi, asi mapurisa asati asvika vakauya ambulance. Ambulance ikati haitakure vanhu vane urwere uhu. Oh. Vakakuvara. Alright, neimwe nzira ndizvo kuti kufunga kwenyu, muri kufunga kuti mane nguva yakaita sei polisi yaziviswa kuti Polisi zvaane 4 hours, nepolisi yafonera kuma6 7 ena zvizaa 12. Alright, panane foni dzemapurisa dzepanapa? Nditaure nemapurisa ini. Ane phone namba dzepolisi. Namba dzeboma. Panane namba Namba dzepolisi here? Ko mazovazivisa here pavabuda? Anhamba dzepolisi. Pamba pacho pavabuda pari kuzivikanwa here? Apa panozikanwa, vanozikwasi. Padhuze, padhuze nepanapa. Padhuze pakiwa gedhi, hapana munhu aripo. Wopazokiwa gedhi, hapana munhu aripo. Aiwa mudare kuchikwa, handi munhu wacho ndeuyu. Saka kwandiri mutsvaki. Hapana iwewe. Ah, pamba hapana basa, pamba pabuda pari pasina kiwa gedhi. Pana munhu. Ko hapanawo here maprofita kana n'anga vambosvika? Mufundisi vari kupi? Matiye baba. Ambona matirwa, kutirwa mvura nesauti. Atombona matirwa. Atombona madzimai.